Aiwa, unozaka na uri mfuti kamzukuru wane nguo ane trade rika here unenge wakutoziva. Kuti iyo VSS iyo 241. Right. Mafoto kuzi unenge wakutoziva because wagara une chinhu chako ndinoona. Sina ari pane kushaya zvekubatirira batirira. Iwe ungati ungakwira uta standing muzupuko musina zvekubatirira unosurira vanhu wagarira vanhu mumakumboka. Mechike unofanira kuita makombatimenti ungetenga. Yeah, number 1 inotakura 5,000, number 2 inotakura 6,000. Uchitonzwa kuti aiwa zvekusiyana netest as you go deeper. Kwete mhechike inongoita buri. Zvikabvunza mumwe munhu kuti anoziva here mhechike iri mukati meimwe mhechike. Unoziva here kuti mune imwe mhechike inowanzowanika kana watengera mukadzi chinhu chekuti anonakirwa padhini. Zvinenge mota kana kuchinja masofa kana kutenga stofu inenge inoti dhurei. Zvinhu zvinonyanyonakidza zvaizvi. Ndopaunosangana negambiro iroro rinowanzowanika kana mukadzi akafarisa. Vazhinji vakasvika pakufa vasingazivi kuti mune rimwe gambi riri mukati megambi. Kanonzika kick down sensor. Unokakaita. Mechike inofanira kuita malevels. Unoona zvaita Bob aita achidzika ndege. Akati 2 steps aidzika muya Zimbabwe diye kare Boeing 707 yeye. Obva wevha wevha akarongedzera kachibhagira kake. Odzika mamwe mastep. Ndozvofanira kuita mechike. Kwete ungoita kudhirikira unge uri kupinda muVenetia mine. Mechike inofanira kuita mastage. Imwe stage ine makrasha, imwe stage ine maoil thrower. Imwe stage ine de compression chete. Imwe stage ine ma jack brake. Stage ine mahwani vanhu vari kufa vasingachizive chinhu. Ndosa achiti vanhu vaya vasingahuri vane problem. Kumba wagarisa vasingahurika. Unotosvika uchikasika kupedza apa mukadzi anenge aine ngura. Mukadzi kana agarisa anononoka zvinoita opposite manje. Iwe unongosvika uho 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 watopedza. Pana kusvika utorinyatsodhanda kusvika rapfumbuka uzunge mota yadzikagoma yakadzigarirwa mabreki. Kuruwa chinhu zvika chavo chatsemukira ichi. Mahwani mahwani tofi. Nyaya dzacho hadziperi dzesonyeni idzi. But chinhu choda kudhanduka icho chacho. Zvika chataura chindevere kuti Peter Ndlovu, Adam Ndlovu, Madina Ndlovu, imbumbu yakuluma mfoyo.